Yeah. Right. Iri kutanga here smell we are back. Tukutanga. It's a new one. Tiri kutanga. Vanazara tukumbiro namba kuseri but man. Hey. Kuvawedzera basa cheko madzibaba kuvawedzera basa. Kumukazotendera kuuya wondapedza kuita live mukumbira idzo namba. Guys. Right. Tadzoka guys panapa. We are back. Ndakutoita handichatombomiri tautongotanga ipapa live. Right guys. Guys synth DJ spin or something like that. Mte guys jeans ameno tatambeti chikomenda ku page kwake uko. Right one. Ndabomudza to uya kupe ku live. Where is she? I don't know what happened to her. Varikuti kaitise uma WhatsApp group. Munuma WhatsApp group munoiswa nema admin ari mu comment section ndio anokuisa kuma WhatsApp group. Andisiri nini ndinokuisa kuma WhatsApp group. Right. Guys, tine nyaya yatakaona tese ya Cynthia. Andika Cynthia the broom transporter achinda kunoitwa interview yake achita interview yake ari kwa Sparks. Cynthia uyu kutaura chokwadi Cynthia ndamuto mtu uya titaura uri pasi arisiguwa kaira kuti uda kuti change traffic page kwako uya I hope unenge ari mu comment section. Guys, ndikona umwe vanhukadzi vari kupembera vachirasa musi vachiri kungokonjera kuti mai Jeremiah vakazviita zvinhu zvidhirigoni wrong. Kana wakazoteerera interview yavo yechituya vaka explainer. I think yekutanga vana kunyatsa kuexplaina vanga vachiri that too much of a shock. Ndosaka vanhu vakanga vachita madhousand, but if you listen to the second one, vakunyatsa taura. Unonyatsa kuona zvazviri kuti pane rape yakaitwa. Yes, Cynthia kwa mai Jeremiah. Pane rape yakaitwa. Mukadzi anonzi Cynthia guys akataura musokutanga. Akati kana muchiranga ndakudzosera sure. Mukadzi akataura akati anzizvo pakaenda kukoteredza kukoti. Akasvika anzi mai Jeremiah vakandiudza kuti vakanga vachida mari kuvanava. Anditi ndo zvakasvika notaura kukoti. Andatira mazita azvatara munzai twaina ndakabva kuti ngandise 100
nganyore mastangu 100 aise mumbia imomo ndakona kana nditei ngato isari 100 mastai wayo mumbia imomo. You are evil Cynthia, uri evil. Ndaenda kuzakati chakupezera ku page ndauya akuna mnanda shamwari yakafanana newe Cynthia mukati mupenyu wake. Cynthia guys, ndakambokutira video pano nchiti shamwari yemurume wako haisi shamwari yako. Ndiyo a very good definition of this. Shamwari yemurume wako is not your friend. Mukadzi uyu I don't know zvokuti ndakaziva mai Jeremiah vatumira manudzu kuna JMP zvanga zvichikwana papi guys. Zvokuti ndakazotuna kana if you really considered Ashley as your friend at some point, why would you want the world to know kuti yanzi ndomuziva pakambotumira manudzu uyu achine mukadzi wake? Waida kuti zvidi zvazvichipinda papi panyaya yavaitaura zvaipinda papi guys? Ndatinyatsokuona kuti musikana uyu ko musikana nonzi Cynthia uyu, she was jealous of my Jeremiah Cynthia from the word go. Despite yekuti muvango zvinhu zvakasukofamba zvakanaka vaitambura vaita sei animona, but aitongori jealous navo. Maybe she saw the potential or what I'm made, but that girl was never a friend to my Jeremiah. That lady, she was never. And kutara choka ndimukandibvunza inini guys, I would like to believe kuti musikana yanonzi Cynthia anovatana JMP. Mukadzi yanonzi Cynthia anovatana JMP ndo chokwadi. Anovatana JMP mukadzi yanonzi Cynthia yavari kutokwirana ndo sure. Vanotokwirana vanhu vaya because kugaya kwanzi mega ndetaura chokwadi aitaura chokwadi aizodai chokwadi choti waitaura chokwadi. Were you talking as if you were there? Why waitaura kunge wanga uripo iyo zvinhu zvaitika wakaunga uchiudzwa namai kana mai Cynthia mai Jeremiah vasina kurepwa. Wakataura ganzi vakakufonera vachiri kuloji vakaisa message vachiri kuloji vachiti I don't know what just happened to me. Saka ivo kana vachiti kwai vanga vakaenda vane intention yekunoda kunovata. Why would she send you a message that said I don't know, I don't understand what just happened to me? Why guys? Gata kuipisana wachina kunozonyanya guys, but chichoda tionesana animona tionesana. Ndaudza shamwari yangu inini kuti ndikwenda norora nemunhu andika ndikuda mari ndasvika ukapya riva ndaisira message kuti shamwari I just don't know what happened here, I was raped. Zvine sense here? Ndakuudza kuti ndikwenda novatani ndipiwe mari chakukuudza kachizati shamwari ndavatani vandapiwa mari handi kana shamwari vanhu vaenda nyimwa handiona ndakutovarongera hora. Uri friend yangu ka remember tokonveda zvese akatiza kumuudza here kuti shamwari kuvakananda ndati ndikuenda ndasvika but ndatambwa rafu saka ndada kuvafremera. Atiza kumuudza remangwana mafriends yagona kumuudza kuti shamwari something just happened here, I don't understand what really happened here, ndinenge ndatorepwa. Jealous friend over abutsa mwe unanzi Ashley ane mweya Jezebel. Kana paina Jezebel, it's you Cynthia. You are the Jezebel in the next 100 years to come. Every day makuseni at 7 o'clock uri Jezebel. Uri Jezebel. Ndiyo une spirit ya Jezebel iwewe. Guys, ndakuudza uyu munhu yaitamba na mai Jeremiah na Ashley aliti paito nyengo mai Jeremiah pesa chiona aito sure inandrini aito shidawo vaitodanana bills vetoti aitomboda anotomuda vanotodanana vanhu vanovatana vanokwirana vanhu vandanana aitomuvatana ichitegwa hanzi I'm just speaking out for my friend. You destroyed iko chido guys. As we speak right now baba Jeremiah vakabuda mumba andika hanzi vakaiva vakatogwa nehama dzavo handiti vakanzi hanti mai Jeremiah vari mupain izvozvo vari mudepression yavo vega andika vari kumba kwaka vasigwa vana handiti saka wakabuilda here wakaitei baba Jeremiah vakabuda musunoi vachibva kukotini mukadzi I'm supporting my wife. Zuro uno ushu vatogwa nehama vaenda kumba vatove kumba kwavo kwanzi siyana nemukadzi ushu because you told him kuti guys ndakuudzai kana une imi shamwari best friend kune vanoshare zvinhu neshamwari dzenyu ndikataura chokwadi guys. Wausati shamwari yakunza shamwari ndiri kupa secret yangu iyi andika usaitaure. The reason probably aiziva kuti kumba kwake akazvitaura zvinhu izvi marriage inogona kupera kana kuti she was still not thinking clearly. Remember zvichangobva kuitika zvinhu izvi kutaura chokwadi mai Jeremiah vakarepwa guys, and we want justice for mai Jeremiah. Majesty takaita nyaya iyi kai, this case must be reviewed by a different magistrate guys. This case must be reviewed by a different magistrate because pane zvakaitika ina ndisi majesty nabuda zvino majesty asi guys ngataure chokwadi guys. Kana ndarepiwa why would I tell my friend kuti something just happened here? Mai Jeremiah vachinarita guys vanotaura kuti
kuisa muromo wangu munhu ainhuwa. And then you still believe kuti munhu akadya achida piwa $10. Guys, ngataure chokwadi. Mahure chaiwo anobhadharisa mari anotanga piwa mari yawo cash asadaita chinhu. Ngataure chokwadi. I'm trying to knock sense into your head, guys. Hure rinobhadhara, tinawo here mahure akasimudza maoko. Mahure anobhadharisa nisiti kana muri pasimudza maoko. Unopiwa mari wawe kumbe ikati unopiwa mari tatu waenda. Unopiwa mari yako position because unogona kuzononyima mari hanti. Ikati vakati munhu angane phone transfer ya mari yangu se munhu angari kuma friends ka vekona kuti transfer ya mari yangu ku number yemukadzi yeyi ya Cynthia. Mari yosiwa iwo wenda kuma game. But no kuti zvanga zvizvi vai trusta ende mukadzi uyu anosimbi yakataura danzi kwanzi vakati tapinda muma office. And even vachinanda bekutanga vakati ndakapinda ndakatozoona ndapinda kuti mune mubhedha. Anditi mune mubhedha. That means alipana chinhu chavakambose uri best friend iwewe. Dei vakareva game iwe ndiyo kuti takandoziva kuti pakarwa game iwe. Zvokuudzwa naivo kwete zvokususpect. Hapana game yakarwa paya. But wakagara uchingori competition you feel intimidated. You feel threatened by Jeremiah iwewe. That's why right now uri kuita murwi wemaposti kupage kwako. Post after vakutadzira chi. What did she do? It's us. Ndisi tiri kutaura isusu. Isi ndisi kuti tangomirira kuti chingotasangasi zvairi. Ndisi kungotaura. Ko iwe uri kuisa post after post uchibhasha Jeremiah uchivapisa vakukanganisire. Vakuitire. So you see what you were already a jealous friend before. So you were waiting to strike. You were waiting for a moment to strike. Guys, it's never vakataro kati mupenyu wenu. Ukuti tinodya navo tinofamba navo. Hanti munoona. Tinofamba navo tinodya navo. Akamirira time yekustrika. Iwona ngoshoti muri koreti muri kuirana ka akutorwadziwa. Iwo ungazvizivi ka guys. Ungazvizive. Then she akaona opportunity akabva strike. Inini nchoda ndingavenini guys ndabva kunorepwa. Ndarepiwa. Probably I would do what my Jeremiah did, guys. Tara chokwadi. I would say whoever knows that usaudze murume wangu. Because ndindomuziva how he would react. And ndindoziva how he would react. Ndokunotora kuti imbomirai. And tione kuti ndimbo takandaona kuti zvinotaurika zvitaurika. Mangani venyu guys vane secret dzavamakaita mudzimba menyu right now dzamusina kudza varume. Let's be honest. Une murume ndakasara chokwadi chako. Mangani venyu guys vari pano apa. Vane varume kana kuti vaimbori nevarume pamaive mune varume ipapo makachengeta secret mimi dzekuti hamuna kudza varume venyu. Mangani ndipo kupisira kune Facebook munowedzera follow. Hatisi kumupa follow isu. Hatisi kumupa follow. Saka jara chafani bokudzi. Guys, mangani venyu pindura iwe papo. Vanoita secret mudzimba zoti murume chaya haumuudzi. Unenge uchitoziva kuti vanoreacta so pamberi kwangu. No, Wishnell. Rega ndikucheka ndikuudza hanzvadzi yangu. Uri murume. Let me tell you how we operate as ladies. You are a man. Zvazvinoita. Ndinogona kuita shamwari yangu yemurume. Handika. Yandinotori necrush nayo inini. Yandiri kutoda. But my friend hazvioni nenzira iyoyo. Takazviita chikura izvi my brother. We talking. Guys, ndakamba kuzanya yangu kuti pane mukomana wandaida womara imeri muchikuremember. Aimutorasisha sister yake. Ini chimuda guys. Ndaina mizika ndichete. Ndaifura ru 5 baba obaya. Haniona nditi kwangu ndikandi asi yaitondona sanjadzi yake. Zviriko Wishnell. Zviriko aitoda JMP kana kuti ndasamtorana vese. Ndochokwadi. Vantorana vese. Iwe nongochiti munhu anenge achiti shamwari yangu. Anti achitosa se friend show iye achimuda. Eisendika iye achimuda. Taimizika muzikageza kamuzani mukomana yanchi kuzati mukomana muraini medu guys. Haimona tainda ndikati pfumbu muzati chikura. Guys, leti ndikati darike dai ndodzoka anikane mashamwari yake. What sister ndo bweke sister chiko chana sister ni sister yake. Hasi kuona kuti ndikumpa vibe, ndikumpa signal. Hasi kuzviona. Ndodzokera futi kuda kuti munhu echangoti haniona pane zvimafunction nongozvinoona mira muzasi zviriko zvazviya. Iye anenge achito hato pfungwa dzake JNP probably zaitongoti panguva yeuyu ndi sister ni friend but iye achida JNP. Then JNP pakaenda kunoningirira pakaenda kunororana nandikiri kunororana namai Jeremiah. This lady was hurt because she was supposed to be replacement yemukadzi wokuenda.
uyu Cynthia uya rekaniyatsa kupina uyatsa kuuya uyu Cynthia Goodwa uya Cynthia Josephine, you are a jealous friend Cynthia. Uri utole munhu asina kukwana, you are jealous, uri evil, you are a witch Cynthia. Uri muroi iko zvino uri kuisa post after post, post after post. Yei akakutadzira chi mai Jeremiah? Wa uri kurara naye iwe Cynthia, uri kurara na JMP, uri kuda JMP iwewe. Kwira uye pano uyandi kued kana usingamudi uya utiudze kuti problem yako na mai Jeremiah ndechi. Kwira uyati kued, uyati kued. Atisi kuti kutoda kuti uye pano vari kufona chimbomira kufona, vari kufona hold on, chimbomirai kufona, vari kufona timbopedza nemukadzi anonzi Cynthia. Inoti kuzvirangu nderangu ndikuriwa nderangu. Asi iwe utori muroya anofamba nebroom asikati machena Cynthia iwewe. How dare you? Why wakashamwadzana naye iwe waiziva ndiye harisi ghost? Why wakashamwadzana naye iwe waiziva kuti iwewe haumufariri? Why wakashamwadzana naye? Why wakashamwadzana naye waiziva kuti iwewe waihumana zvotanzi ndakamuziva paunzwa manudhu ake zvanga zvine kune podcast zvawanga wafambira. Ndozvawanga wafambira podcast izvozvo. Utori muroi waida life ya unoda life yanhikiri iwewe yamai Jeremiah iwewe. Unoda life yamai Jeremiah iwewe ndo yaunoda. You love life. Waive negodo namai Jeremiah pavaisa wangochiposta chivideo chakanzi upenyu ndinopisa. Zviri kupinda papi pane zviri kuitika izvi? Zviri kupinda papi? Uri kumuposta left right and center. Asi shamwari yangu inini mai Jeremiah, but ari kukwana papi panyaya zvari kuposta zvese izvi uri kuzvipostirei? You wanted to be mai Jeremiah, manje haufi wakarira and hatisi kuzokupa follow and hatisi kuzokuririsa. Haufi wakarira Cynthia. Kwira bhurumu rako watunesa vanhu muhari iwewe ndize. Put me in that house. Aiwa ndiye Sabina kanainda nomushadaro kani ndiye account yakreatwa ndiye. Account yacho inyuwani ndiye. Account yake inyuwani koko page ndiye. Haumudi mai Jeremiah Cynthia cause they waimuda uri kumpisa page kwako. Why uri kumpisa? Haumudi wewe. Why uri kumpisa? Wakatanzani mweya Jezebel. How dare you go on a podcast and say kutanzi mai Jeremiah mweya podcast iwori friend yake? Why would you say that? Kana uchiti unobatsira vanhu wakaona mweya we Jezebel kwaari. Why usina kumubatsira kuseri? Why didn't you help your kuseri? Kuti shama ndikuona mweya we ngikiri we Jezebel kuseri yandikuningira yandikubatsiri. Why usina kumubatsira kuseri? Why would you say that on a podcast? Bombo clat. Why would you say that on a podcast? Why would you say that on a podcast? Face yako notadza kuti unotoroya Cynthia. Face yako notadza kuti utori kamuroyi kanotogata kabere. Izvo zvaungakapfeka zvezvendo zvakakudza kuti chivindi. How dare kutonamisa face kudai apa nezvi kutonamisa face kudai uchipisa umwe mukadzi. Haunyari. Look at us. Tichori vanhu vakuru kwauri nekureba tichotore machembere. But tichitokudza zvatakaona. Tinadzo shamwari tive nadzo shamwari dzakafanana newedzi. Tinodziziva. Ngauye ndimi edi. Nomoraba muedi edu toda titopindurana pano. Ngauye ndimi edi. Ngauye ndimi edi. Send a request Cynthia, let me aid you. Uya uzvimirire ndambokudza kuti ukati uya ndiku aid. I'm aiding you. Kwira kwa waida uchati ukura kwira zvokusa drop it. Kwira waida JMP saiko zvine zviva uchabetsera vana kuchengeta here? Vachengeta vana vantu vanava iko zvino ave one uchabetsera kuchengeta. Handi makatora JMP wacho. JMP hamba wongogona sokachengeta iwe ashila ingo dilari wana chengeta mba vake wongochibatsira neiwe JMP iwe wongochibatsira nei? Wongochibatsira nei ko iwe JMP zvototi ungatopinza queen she's a queen. We are putting a crown on her. She's a queen. She conquered this against all odds. She's a queen. Wongochibatsira nei ko iwe karombe iwe kana JMP wongochikuita basa rokungo tonohlawo zvanenge atongoitirawo zvimashows zvake uchinohla wongochiusakurufana achatambura. Do you think she's going to suffer because also asisina iwe kana upenyu wako iwe JMP wacho ndakuda kuchikuparadza mose pachinhu one JMP plus ndikutira kumuedha mavelasi munhu asikuedha asikupinda ndikutira kumuedha mese mutori vanhu makatoshata mese muri tu JMP famba uende. Asi unguzotokasiya vana kugonosuka kuti Cynthia achatapereka because you waida uri murume rudzi unotsva kuita nana Cynthia. Uri kukwira na Cynthia ka? Uri kukwira na Cynthia. Uri murume rudzi wakasiya kusiya mukadzi nevana tu.
kusiya mukadzi nevana 2 wagara muri karombe wongochitei haupakakwiri pano because panopisa haupakwiri nenda tokwira pazviri hatokunyora compensation saka imaite zvoukama zvimiririre isusu tombokubudza tokudza state offense chokwadi takasangana nasparks aitibhabhadzira isati kubhabhadzira tine madzimai tokudza chokwadi muroyi iwewo tokudza chokwadi chiripo hatitombosari chikubhabhadzira sparks aitita achinyara semunhu wechirume deokona podcast yevanhu kati toda kutovhura yedu podcast iko zvino nemo fesi yako yakati utori nefuza fesi kudhara une fesi yakatotindivara nechikokiyana kudhara une fesi yakatopira nemadrugs kudhara nekushuta zvinodhaka kudhara then wakutoenda noministika kuto icho chiviri chekufamba from court to podcast ungogara wakazvironga ndiye goti akaunti yake iri pedyo keyo yenyuwani musanetseka ndiye guys kundai muri kutozvinetsa akaunti iyo pedyo kenyuwani ndiye ane peji ravhugwa izvozvi kutenga doro kusitane kupi iwe kumalayers evakomana waitsvagei kumalayers evakomana ngwa kutsvagei wanga kutsvagei kumalayers evakomana its either wakabhadharwa mari iwe kuti unonyepa because unotoriromba unotoonekwa kuti urirombe haunawo chaunacho hautorina fesa kontoita unge huku iri waridi handiona hautorina chaunacho iwewe hautorina chaunacho utseiva wakabhadharwa mari you planned this iwewe JMP wacho nevakomana guys is not even surprised kuti JMP anga arimo mugemiri hazvishamisi JMP iwe mugemiri unogona kunga warimo mugemu imomo unogona kunga warimo mugemu imomo iwe JMP ungogona kunga wanga warimo mugemu imomo you were there in the game how come unefasada murume ane dzakakwana unotemba kuudzwa nehuku yechibhoyi nezvikumbo zvakabva kuti nka ndoyo chikufonera ichikuudza hauchamiri nemukadzi wako kutoti how dare you kutotaura kutomisa besu rausina kutomisa kwai hatombodi counseling JMP atori bho hatombodi counseling atozari kutotambika paneri kutotambika iwe ndiwe wakuzari kutambika kudarika mukadzi wake saka kunotongogara ukazvironga yakaini set up guys iyi JMP was involved isu tine manambers wangu kaida kuvhura podcast tinotovhura zvokutodaro tinovhura podcast kachida kutovhura ndeikatoenda nembiri because tinoita inonzi unfiltered and uncensored katida kuvhura podcast hauti kwati tinotori nemastadi tinotoendesa handiri kunzwa handitori pano izvozvo utori pano soani uri pano izvozvo uri hauna kuteverera kuya pano iyo handitouya pano tikada kutovhura toivhura ichitofamba ndoivhurira kuno kuuk guys ndotora trouble maker nenge lasitiwe ndotora trouble maker ndotanga kuita podcast yangu futi lasiti ndikusangana naye mangwana tatokurekodha yako iwewe tida kutorekodha yako mangwana tichitokurekodha mangwana tikuda kurekodha iwewe mangwana we're going to record kustudio kwalazi mangwana tikuda kutokurekodha iwe tatokurekodha mangwana tikutoibudisa guys tikudzoka naye tichikanda video yake neboys tikudzoka naye because hauna kukwana hadzimo kuti kunge kahuku kechibhoyi harare yaremaka wakati kwadzokuda kutengerwa gasi nemunhu achida kumba kwako woti kwanditengere gasi unozvitamburigwawo zvako sindia dei wakandouya pano ukatoti vede ndiri kutotamburawo ndikuda nechakatokubatsira uri kutozvitamburigwawo unotengwa gasi sine munhu achanya kumba kwako woti kwai ndisiya unotengera gasi unei kahuku kechibhoyi kagarabwe kafishi kasina mutu rari gemu riya guys mukadzi uyu muroyi uyu mukadzi uyu muroyi I think he was kunyatsa kufunga nezvazvo why would this one say kuti hanzi atori bho zvese abva atobuda mumba atoenda kumba kwavo kunogara kumba kwavo why iwe wakamboti ndikumira nemukadzi wangu why she planned it muroyi uyu she planned everything uyu akaplana everything zvese akazviplana uyu anonzi Cynthia akazviplana zvese akazviplana isai number guys akaseta up my Jeremiah yes akaseta up my Jeremiah akatozviplana aitoziva hakuna friend yakadaro guys
hakuna friend yakada. The first person zvaitika kulodge akasendera munhu ari chingati friend message kuti shamwari, I don't know what just happened to me here. And one, they are my best friends. Obviously, not help. And the talk with shamwari. Did have gone wrong? But I don't know what just happened here. She was in shock. And the Makuma events very new. So Queen Tavo Nanza Tawanua, my tone, we would have to a blowjob. I don't know. Even I thought Jeremy parents career and Yakatora Bakana Kumila Komana. Do you know that's when I got two gone wrong? Do you know what I do gone wrong? I don't take a Bakana Simuka. Guys, Majanaka in the Kapatigo, toilet, like that into Nogeza, Mutulet, quite mammy in a chin of the Diana, what is what person toilet in the China, Mimi, children's quite mad, Diana. Oh, I can set up my Jeremiah for effect. She set up my Jeremiah, Mayakuno Uza, Murume. My Jeremiah right now, she's not okay. She naturally, am I going to follow up? Dear to Bonfone, can you please check your up? Muno Councillor, can you please try to talk to her a little bit? This time, and my friends, I can go but it get hold of you, they will talk to you. It's also to know what I actually could and when because I'm not close to you. And my word. Chekwa mari cheko chaiko iko zvinanga akatorara murume akauya akabuda akaiva vanhu vakanomutora iye yuyu akanomutora nehama zikadzi uya ungagari nemunhu akadai augari nemunhu akadai kuti sei waitomuchiva iwe manje toda kumusumudza macompanies, all people with companies, vanhu vese vada kuadvertisigwa ngandekwa mai Jeremiah. Ipai mai Jeremiah basta. I am now advocating for a fellow woman. Andika ma-adverts ese amuna mamuchida kutipa munoda kudii zvaizvo zvamamuchida kundipa ipai mai Jeremiah. Give my Jeremiah $50 vapei. It's something. It costs. Nduru kutokudza guys vasiwa vega nevana chimurume chachi mkono chiroloni chimkono chitambara futa chine mas dreadlock anenge kire mopo zvimatambo zvemopo akainda hasi siku animona saka vanhu vari kuda ngatibatsirei mai Jeremiah. I'm coming to you all the company people with companies vese vane macompany avo. Antika, please, can you use this woman? I want to tangira nevana. She's now a single woman. Anivana 3. She has been raped. We know that. And in Zimbabwe, there is no justice. Hamuna justice in Zimbabwe. Anemari demkuru. Musakanga kuti vakomana ava vane ma red passports, ma diplomats. Musakanga kuti vakomana ava vakatongotanga vabudisa futi. Ndoda kubvunza imubvunzo guys. South Africa chaiko. South Africa taigara nazo. Ini ndaigara nefuti yangu. Vanhu vakatomboita noise nenyaya yefuti yangu apa. Uchiona futi yangu ndakaiburisa kwete zvokuti iri kundishandisa pamunhu ndati kudii kuiburisa hangu ndichita live yangu ndobva futi yangu dikira. Vanhu vakaita noise nenyaya yefuti sina payashanda. Vangati venye kuti South Africa waona munhu ane futi akaisa futi apa. Andi achida kurepa ndogona nokuti ndiita kana ka 15 unisave. Ndiitako usandiuraye chete. You can beg for your life guys. You can beg for your life kana waona futi unoita zvinodiwa ipapo. Kana ifuti yatiri kutaura nezvayo zvochete akakamukadza aka kasina kana order kasina kana nyama kakangoperezekawo kwanga kamukadza akazivi akasati kamborepiwa. I pray kuti paupenyu hwako zvakasangana naJeremiah zvisapfuure nepauri because ndipo pauchazo understand this pain. Andiwana zvisapfuure nepauri. Kana munhu akabata pfuta kauya pauri guys ndatikana togara chitara panapa kuti guys chero chida kwaijekwa ukaona chero une ngota yakaita sei ukaona vauya vape makey. How many times varume vangani vari pano vakatedza right now vakasandira makey kumatsotsuko usina kunzi tukushuta wakuona futi chete ukatore makey ayo ukavapa makey wega vangani aona futi unoita zvinhu zvavari kuda because you are now negotiating for your life and you are now negotiating for your life kuti at least ngavaitavo zvavanoda kuitavo but at least vatisendere upenyu tine vana ndozvavanenge vakunegotiate futi chete futi yako unoita yese then kanoziveka mukadzaka unozivei iwe kabhodhika nenge gusi yemutandarikwa unozivei iwe unoenda papodcast avana kurepwa it's a deal gone wrong kasi wakamboita madhiri navo kasi wakamboita dhiri kasi ndo zvaunoita unoziva sei dhiri gone wrong unoziva sei hauna kugara kwadzairira futi ndosaka uchimwawo manya kuti havana kurepwa ukangoiona futi sina uchatsoka kudai
kuti wona futi guys John wamuskandal anta say John wamai maputo anta say maputo John maputo kungoiona yakaiswa bvisai chinhu icho futi handisi chokutamba nacho. Susu panapa tinotobvisana sina nebasa rese nezvatakanakira unotoonera kumhepo zvatinotoitira titoripo pano kuadvocate for a fellow sister and we are here standing up for a fellow sister guys. Companies, let's give you a basa andika ngativapei basa sisters, my fellow sisters, let's give you a basa aite basa mupewo makambani mupewo advertise aite mari achengete vana mupei mabasa guys. Mai Jeremiah totanga business utengesa wacho kutengesa tinokutengesa kwanzi ndokumbira mutiregere mureza ati uya ukumbira regero straight to our face chakuregerera uya ukumbira straight to our face because wakanganisa you were wrong what you did. Vana vanenge vachitambura vanotambura vana iwo kumbokoni wako mwana nemurume wako vanotambura vana vayo why simply because of something that you could do. Why can't you solve the say? Kukunda nene mazuna kuti varume ava cheche vakatomira varume cheche vakataura kuti no pakaitwa rape paya guys, believe it or not, that was a rape. There was rape there. There was rape there. It's just that kuti pane futi yekuti guys munonyatsoziva unofreeza pfungwa dzino kune vanhu vakabata chibharo vakadzoka nekubata chibharo kubva varona diki munoziva ini guys, you know sometimes you can't even talk. Sometimes vamwe nhasi mune secret makabatwa muri chibharo muri vana vadiki machembera hamunawo makaudza nanhasi zvinoitika zvinhu zviriko tiri kuuya pano takamirira vamwe vakadzi because izvi zvaitwa nemubiya wedu vakadzi taiunderstanda pazvakaitwa natamo namatini aya takangoti kureko tikangotukirira tiriko kure but abiya wedu munhukadzi seso ukasekesa mukadzi nyika yese kuti anzi hana kurepwa akanegotiata uri friend for that matter. Munhu aidya mumba mako wakauya ukamupa sadza wakataura kuti ndamupa sadza aridza kuridya sadza angoti nyobvonyobva akasiya saka ranga ridhiri gone wrong atedza kujeza nei iri ranga ridhiri atedza kujeza nei but wega wakataura kuti akatadza kudya sadza wakabvunza kuti saka wakapadza akajeka akatadza kudya sadza kuti pane zvaitika wega wakataura pane zvaitika but wakutaura kuti anzi hana kurepiwa. You are very stupid mukadzi wewe. Hauna chuka tunozotaura kwatotaura udara chichi mutaura panapa. Chichi mutaura panapa iwe chototaura kuti notaura chichi mutaura panapa chakudaka chakatotaura chichi. Ukatoparadza nti akatoenda JMP wacho kaende. Akatoenda ka JMP wacho. Hanti akatoenda. Hanti sure will dress it. Tone ndio pataura kandione vataura vari kuti thank you my sister, thank you, God bless you, thank you very much Smart, thank you very much mudressei Smart amakete dresse pamusoro momupa kana ka 50 kana ka 100 anochengera vana chikafu kana grocery mupei iko zvinoite chingoti chiri kuitika ipapo chiripo chingofamba nezviripo shamwari hakuna chinhu chamwari guys mubve madzidza tidzidze chive chidzidzo hakuna zvokusheya izvi isati tambosheyawo paupenyu hwedu vamwe vanhu hatinambobvira takasheyawo asi takazongooma masurprise ekuti takazongosurprise kuti zvabvepi zvezvi ko zvakazvoonepiko zvakutaura izvi zvazvoonepiko zvakaitika nguva ipi zvefuti anomaona iyo yekungofara kuti chingwararama wega because hakuna chinonzi munhu wokuti hakuna chinokati ndoda kubatsira chinokati ndoda kuita sei unenge wangonopinda pamunhu ari wrong cheteka anokutadza character yake pakupedzisira munhu anenge handiziva I don't know hangu what happens but zvinenge zvisina kungomira zvakanaka animona saka paupenyu nditangoti munhu ngorarama wega batsira uri kure kupinda mudhuze they will destroy you because the moment they are close to you mangoti muri kudai akuda kutokuparadza pamwe munenge mutori mukombe chena usiri kuziva iwewe animona pamwe mutori mukombe chena usiri kuziva madzimai ari kuuk ese vane mabhizinesi avo please ndokumbira mubate mai Jeremiah, batai mai Jeremiah vapeiwo zvamuri kutengesa vatumirei yamunayo vabate basa vafambe nebasa zvaizvozvi vakwanisa kuita shuviro yangu mwari dei andinzwa vakwanisa kuwana kana something chavanotanga andika vaide mberi nelife yavo chavanokwanisa kutanga chimwe chinhu vanokwanisa kuti vatange vaine upenyu hwavo vaite life yavo animaona right vanda kufona
Fonai. Wada kufona fonai. Mutanga nekufonera uya ngachifona. Simbi amda rumamiso iwe. Rumamiso ndikuonoda. Ndana ndipadza namba kubata kufuna tubonzo tuto uwe kwashu uwe mondo. Bata uwe kwashu. Nzare ndoro ya unoro yani unoro iwe. Unoto ya kudarika zvawakaita. Zvawakaita ndo zvoro. Charo ya chichi uchakunza vanhu Mwari haripi. Unonga ndakadai ndokwana Mwari. She can do it, but I think it's not very late yet. Is it not too late now for Mr. Ningikiri? For Mr. C, is it not too late? But still gonna go some. You don't know family to take up to it as a name. Gavato Bombatsira. We do even never win up a diva mobile. Mira today. But say what it's invest. Chikumbire. Gavato in the bed. Can you show what Mamaka or a woman? How are you say? Ndidipo. When I say Ndidipa life, yeah, and I've got 1,400 people watching me. Right. Is us not right. So that's what chema chauya muma comments panyatu kutaura. Function yashika yes invest. Tine mudzimai uyu yakashungurudzika mazuva apfuura. Handizivi kuti chikungokumbirawo hachigoni here kuti auyewo mungomugiresawo amboita kana MC or something. Is it too late? My Jeremiah. It's too late now. Because it's too late. It's too late, auntie. It's too late. Apa vanhu vanga vangoti ngatizamei kuzinvest ambuya at least abude like as women now we are advocating, we are behind it. Because listening from the stories we can hear kuti panel maybe show it where we can push with yes. But you can't mention it to announce it. No. We show you September. Yes. Yes, the first, yes. Yes. That's okay. That in return, don't worry. In return, I'm not to pay to come out. Let's get to Shimanya. Ese. First, talking about kind of Japan. We say what top list. I know to come down to push up. Yes. Thank you very much, my brother. May God bless you. Thank you very much. No, bless you. All right. Right. Seven. Jeremiah could do first. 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 Jeremiah could do first. Could do first. Could do first. Could do first. My Jeremiah could do first. Could do first. Could do first. My Jeremiah could do first. Could do first. Could do first. My Jeremiah could do first. Yes. Yes. Could do first and my dance could do first in September. Is it I'm going to do first? My details tinozopiwa never do first much akakwana. Tichachimanya and tiga. Fana we vambofurwa nemipo. Vakanganwe ishi. Antika let's goes on. Kuneva ifunga kuti takavawisira pasi. Takavatsikiririra pasi. Hands I can send you what? I can even send my Jeremiah message. I want to help. I can advertise for. She can advertise. Yes! What now? Margaret World. Yeah! Yes. Hanzi vakutumirwa futi message kuti hanzi vadikumira kuti tinototanga tinofamba nefaith dori neghosti tinofamba nekutenda tinototenda. Faith is believing in what you don't see. Tinofamba nekutenda wangu tikuti hanzi will spoil you. I know kuti akauya you get spoiled.
I know kuti kana akangouya she will get spoiled. I know. Akangouya chete she will get spoiled. That one I know. Ndaba ndakaspoiliwe pane zvokutamba. She will get spoiled. Chete. Hands block it. Tata kubvisa. Handibazvona. She will get spoiled. Akauya. Thank you Sisi Magi. Thank you Sisi Magi. Sisi Magi. Thank you very much. Mwari ndo zvavanoita. Mwari ndo zvavanoita. Pakasekwa ipapo. Pakashorwa ipapo, pari kunyavaidzwa ipapo, ndo pavanopindira. Pari kusekwa ipapo, isusu tiripo takamira navo semasoja. Madzimai edhoka, tisu madzimai women of Vichi takamira kuti kutaura we are behind you. Because kune ani dzinokakata akambodongorwa musoro wechikoro, anotaura kuti the rape happened. Anotaura kuti the rape happened. Hi my sister. Mushakadani. Mushe munhu wese ngaataipe upenyu sindi yashotwe Jeremiah ngavauye kudurban. Iri muna September. Unataweka ngavauye kudurban kuWhite yedu Jeremiah. Yes. Ngavawane kudukfest, ngavawane magigi, ngavawane advertise everything. Yes. Woman support Jeremiah. Yes. Munhu wese paipa upenyu. Yes. Cynthia shotwe. Cynthia waksha. Wakaura Cynthia. Yes. Hanzi munhu wese nyora kuti upenyu. Tizeti we are supporting our own sis. Tisapoti our own sis. Hanzi upenyu munhu wese nyora kuti upenyu. Takainda. Upenyu. Hanzi how much is IT? The ticket IT is 1,000. Ticket to IT 1,000. Then I think she just needs transport. I mean ndege ne accommodation. Ombofurwa nemepo. Then anopiwa kwa ngikiri kwa Msisi Maveko. Yemba anopiwa kwa Sisi Maveko. Yemba anopiwa kwa Sisi Maveko. So let's do that, guys. We can do it. Let's do it. We can do it, guys. Let's do it. We can do it. Hande, she can't come with Durban if she's coming. Duke first the dates will clash. Okay, yeah. No, atingogadzira techingokuta kuti techingoona andi asazvave confirmed so far. Asazvave confirmed ka. Asazvave confirmed. Techingoita kuti chatanga kuitika ipapo ndo chatinodi chinenge chiripo. 1,000 rands. 1,000 rands. I think 20 pounds. I think it's 25 pounds or so. Then you come ticket tracker and they come for quite accommodation church. And the morning. Yes, she must come. So I get to be there with Duke Fest. I'll confirm a church with Duke Fest. Jaedo. Vaka confirm it is too late now. Topping dira isu super debe. Isusu diary is topping dira. Because we should rally behind our own women, our own people. Taneta kusekwa nevarume kuitwa mapenzi nevamwe vakadzi mapenzi asina kukwana. Koni ndezvaunga kungoona izvozvo. Konika ndosaka ndabvisa ikoko. Anobona. Kuna ukadzi asina kuedza kuti akadekwa kure. Imbakutozvioni kuti munhu akadekwa. Akuzvioni kuti rape yakaitika. Alo dia. Hello Sisi Meli murife. Ndaitika njani? Mushe. Inini kana. Hello. Alright, but thank you, Mposi. Thank you, God bless you, Mpo. Thank you. Dress I don't know kwa sisi ngikiri ne putsa ndo pio kwa sisi maki. I don't know pio ikoko. I don't know pio kana 3 ekuchinjadisa every hour. I don't know pio. Right. Taurako. Ndo zvinoita nyasha. Sisi Meli ma enemies eduka. Avachaziva ma-enemies atinoti ma-enemies. Those enemies are even better than vanhu vatiri kuti shamwari, vanhu vatiri kuti hama. This was a close friend. Zvototi dai pamwe mamadhirika aitonge atoripo pakutoronga madhiri naMaJeremiah kuti what's the way forward. Shamwari yangu wawirwa nedambudziko iri toita sei. But zvavaratidza Cynthia ka ini ndiri kuti hapana here ane nhamba dzake Sisi Meli afonerwe munhu. Namba but nachikupindura naye page kwake. Ini ndandichinyasomuda kuti tinyatsotaura naye kuti wakakwana.
ane nhamba ngaambotipa pashaya kana munhu ane hama yake here kana hama yake inozikanwa titsvage nhamba yake. Handizive. Aiwa nhamba dziri kutodiwa Simeli, munhu yada kumburudzwa zvaakaita zvakashata Simeli. Because taneta nevanhu vakadai so. Taneta mozasi Simelika munhu pane madhiri vanhu vese vanotoziva pane mamadhiri aunyatsoti mana shigire ndudzewo shamwari yangu yandiri kuti shamwari yangu efriend ndiye anokupandukira ende ifani kuti vanhu ava kutonorara ikoko. Hanti mai Jeremiah akati akaenda kusleep over kuratidza kuti anga ari a shoulder to cry on. Ndiye munhu anokupandukira. Yes. Rabi mukadzi uyu ngaachifambira muHarare mese kana unomuona vabva vamutora mavideos totoda nezvake munhu. Meuzivhura GoFund for my Jeremiah. Vavhure GoFund yacho toipusha mbicha. Open that GoFund vatange business. Open a GoFund for my Jeremiah. Tipe tiri pusha isu. Tokanda isu ma 10 pounds why every month kusvikira paicho pauchaitora uchiva pamari yavo. Vhura GoFund me. Let's do it. Aiwa hakuna zvakadai so. Hakuna munhu akadaro iwe, hakuna munhu akadaro nyatsokuona kuti repu it was there yakaitika. Kwete zvekufungidzira kuti kudii it was there. It was there. Sisimeli vanhu ava boys idzi amenoti dziri kupi but pane zvadzakainoita kuna Cynthia kuti achinje mastatements. Akabhadharwa. Hakusi tombori kutyisidzirwa kwega cause dai izvezvi nevanhu ezvineizvi I think munhu wese Sisimeli munhu wese ari behind my guru. Hapana paangambofeke mukadzi uya nekusheka kwaaita. Ndazonyatsoteerera munoziva ndanyatsoteerera uyu live yachona ndanyatsozviona ndikati aiwa mukadzi akabatwa and munhu wekuti akashaya kana kwekuenda ndosaka atoenda even kupodcast kuti ngazvichienda kunyika vanhu vazvione and ndaneta ndashaya pekuti maybe kukoti ndinohwina vaona kukoti kwacho atsimbirirwa saka kutoenda kupodcast I think it's a way out here. Koti ndio imwe yakashandisa ugori chaiwo koti. Unobva wanyatsozvishaya kutonga based on hanzi nokuti friend yako yataura zvakati ndozvakataura ndakaona podcast yefriend nezuro handika vanomutora sei a friend who calls you a Jezebel pamberi pepodcast. Sisimeli danga kuri kuSouth Africa izvezvi vanhu vari murodhi vachiita maprotest emukadzi uyu vatori murodhi izvezvi vachiti stop this and zvaitomiswa but handizivi kuti kunyika kwedu regai kundai uyavhure GoFund regai kundai yavhure GoFund kundai vhura GoFund ende obva watonyora kuti support for my Jeremiah handika vanoda vanosundwa nemweya vari kuda kubatsira they will help. Chero akawana 1000 pounds anotanga kuita business kuZimbabwe. Chero akawana yawana anotanga kuita something amire shemu yavari kufunga kuti vakamudonhedza pasi zvavari kufunga kuti vamunyadzisa vaone kuti pakashoreka ipapo dombo rakariswa nemuvaki rakatorwa rikaitwa cornerstone yemba. Amen. Nokuti apa vari kufunga kuti vari kumufixaka we will rally tichange tiri behind. Asi shamwari hazviko izvi zvekuti une shamwari imimi sanga ini ndakatozvidropa 2 years ago handichaite zvemashamwari handiite zvemafriends ndezve fake friends ndo vanhu vanokutengesa ivava. Ndoshamisira ameno but at least my Jeremiah vachatosumuka nazvo ndipo vachatosumuka vanosunga mwari vapengikeyo mwari havase munhu wani and havasi munhu munoziva kuti kana pane macompanies she's also well educated mukadzi yawo she can actually get ngavamupe basa adhr mukadzi yawo ngavamupe basa macompany ekuZimbabwe vachakadaro kola chimboza kufoni kwanokola ndiripo uri sei Musho muri palaivi danchidawo nhamba rekwamadzibaba ndiri palive wangu waona tiri palive kuchira nyama dzibaba wadzo ukawa kuti muri palive but waona kuti wachisiya palive kola zvakaoma taura popoli taura Masquera sei. tasera sero Dasquera. Ndingora hangu ne2 mapoints andoda kuti nditaure. Number 1, Cynthia anyora comment section kuti hanzi maida kuti ndiregedze baba wangu JMP vasadzwe AIDS here. Alright. Akazviziva sei kuti mai Jeremiah vane AIDS kana asina link nevakomana ava. Anga azviziva sei kuti vatoita because ava vanhu vanga vachigara mazuva ese semukadzi nemurume kureva kuti alright vanga vasina AIDS. Saka AIDS vazoiwana here nekuti incident iyi yazoitika anga azviziva sei kana anga asingaziyani nevakomana ava.
Number two, ime problem iri kuitika kuZimbabwe. I'm sorry, I'm going to go political. Vakataura maya vakati one of them is a CIO. This is Very. very wrong. This is very wrong. Kuti vanhu ivava vari kumisuse mapowers avo vachiabusa vanhu kunze. Rape is rape sismally, whether uri muCIO, uri muCID, uri mupurisa kana kuti uri lieutenant or uri ani. Minister, rep is rep. Minister, this is just wrong. We know kuti vanenge vachitarisa malive aya vakuru vekumusoro. Chatiri kukumbira ndechekuti pakavhurwa kana kuti live inotaurwa yevanhu vakabatwa zvibharo nezita rekuti ndiri muCIO vakawandisa vachiratidzwa mapicture ekunzi ndandina president kana kuti ndazodai so people are getting away with that. This is Yes. not right. It has to stop. Nyaya iyi kunyange ukarakidza dofo risingazive uchitarisa mai veve vachitaura mai veve vari kutaura chokwadi but nyaya yakatsikirirwa nekuti vakomana ava maCIO. Yes. Saka kana paine vari kundinzwa havo, I'm sorry, I'm not talking about politics, I'm not criticizing politics, but isusu we are Zimbabwean citizens tinofana kubatwawo zvakanaka. Hazvirevo kuti kana munhu amuCIO ane right yekurepa munhu. Vari kufamba vachimisuse mapowers, vari kumitisa vanhu kunze uku, vari kubata vana vevanhu rafu, they are getting away with it. Judge akatonga nyaya iyi inofana kutongoongororwa. Just that kune mai ava maybe vanga vasina lawyer, I don't know my Jeremiah, but kana paine malawyers ari willing zvavo kuvabatsira nyaya iyika, it was judged zvisiri fair. Nyaya iyi yakajajwa nyaya yekuti vakomana ava vakabuda vachinzi maCIO ende zveshuwa kwakaendwa kumusoro kuna judge maybe akatotyisidzirwa kana akapiwa mari, I don't know, but inini chandinoziva mai ava vasirivo vekutanga vakawanda vanhu vandoziva vakamitiswa nemaCIO vanotya kuenda kuclaima maintenance, anotya kunetsa munhu kuti uya uchengete mwana nekuti anonzi ndinoshanda kuhurumende. This is not right. It has to stop. Vari kuabusa vasikana vanhu ivava nenyaya yezvitupa zvavo zvebasa. Vari kuabusa vanhu vechikadzi. This is just not right. Ndozvandangoti hangu ndikwire nditaure nyaya yekuti munhu anongoti ndiri muCIO wongotomanikidzwa kurara naye. This is just not right. Handirari newe nekuti uri muCIO kana kuti uri minister. Kana ndisingada handisi kuda. Simple. Thank Thank you. you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Right. Manzwa mapoints ka. And each one a life for another day. We are bringing that one. Why people in high places to Zimbabwe? Now, my name is about freedom of speech. Because if you say your mind, because the international is politics, everything that is being done now, the politics is being used. Kana usina connection to Zimbabwe, hauna chako. Kana usina unoziva in high places. Chero nyaya in simple as ABC, unotsikirirwa. Now, musangano. Wakushandiswa pasiripo pese musangano wakushandiswa pamwika chino paripanzvudza. Saka ndoda kubvunza kudhara taimbotumirwa mameseji kuseri tichinzi usataura nezvanhingi you're being watched. Why now vanhu vachitaura about mazita mahombe and nothing happens? Why vachitaura pavanoda ivo so it suits other people? It suits other people. Kana takuya chimira taura panapa tukana kuti musangano munhu nemunhu makataura kuti ane right ane freedom of choice one. Munhu nemunhu ane right to choose what she wants one. Hati ndiyo freedom yachona here. And then I choose an opposite party. Hazvino kuti ndiri muvengi wenyu. No. I just choose this because of zvandiri kuchoosirawo. But I see enemy. Because the ruling party is ruling. Now, munhu anotsikirirwa pasi hausina sei. Because munhu wandiri kunetsana naye munhu wemusangano. It's not right. It's not right. Vanogona kunge vasiri kutombozikanwa kumusangano wacho. Tikazobvunza president anogona kutotudza kuti haavazivi vakomana ivavo. Kana tikabvunza ivo president nevagovernment officials zvinhu zvakaudisika parliament kwavo ikoko handimaona kuti kati muri kuzona sei kuti zita now remusangano is now being dragged every imi kudhara zita mazita yanga asingataurwi guys kutaura chokwadi musangano zvakasikamo wangosingangoti uri pese kutaura chokwadi chako zvokwadi chako daiko iko zvinotambozvirerutsa handimaona because hazvina basa handimaona. It's not right. Let's not put fear into other people. Cannot allow other people to put fear into other people because production some sangan. I say man, my personal to pajok Zimbabwe dia. I say to pajok Zimbabwe dia.
Chokwadi ndopanoona kuti Sisimeli kuSouth Africa vanhu havatombomire, vanomirira kusvika justice yasevhwa, vanomhanya mastreets Sisimeli kusvika kana munhu akapondwa unonyatsoona mafambisirwo anenge achiitwa nyaya kusvika to the end. But kuZimbabwe we don't even have a right yekunomirawo pakona netumapepa twedu. Even kukoti uku vakadzi vaifanira kusumuka vomira naMaJeremiah the last time yavakaenda, but pakangomira vanhu vashoma shoma nekuti tichitya izvozvo nyaya dzekunzi musangano, and amai vedu venyika vanofanira kuzviona izvozvo vozvitarisa kuti vana tiri kutsimbirirwa kuZimbabwe nyengonzi musangano ye ndeve musangano ye chokwadi vari kuita vakaona vevanational government vari kuita get away with so many things because of uniform or musangano. Ndo chokwadi chaicho because of asatoshandeko akabva kudhara but achingoshandisa zita rekuti musangano, akasobuda 2020 amenuko kure chaiko chaiko but anongoshandisa zita iroro. Zvakaoma. This is so wrong, right? GoFundMe, I think pane munhu ari kuvhura. Pane pangonge pane munhu ari kuvhura. Pane munhu ari kuvhura GoFundMe, pane munhu ari kuvhura. Kunda nditoni. Pane munhu atindovhura GoFundMe ndikativhura. Pane munhu ari kuvhura GoFundMe if I'm not mistaken. Okay, so iwo maiguru mune madetails avo here zvezvo ngoti muvabate muvabvunze. Ndina. Saka munotaura navo Sisimeli. Anodziwa zvivhura here GoFundMe yacho. Hello? Then you start upload my pictures. All right, so okay. So go for it, one. Okay, maybe go for it. All right. Sure. Yeah, Magawoma. I don't know. She's going through some stuff right now as I speak. Or maybe we'll talk to her later. She's going through some stuff. Trust me on that one. Apa murume wacho ndaimusapota sei Sisimeli ndikati akomana hakuna murume akadai ndichitonamata ndikati unomwana upi munhu akadai handichiiye shamwari yacho Cynthia uyu nevamwe vari vakanotaura twanzi hakuna murume akadai hakuna kudii vakamuseka isede kuti vamuupload kuti wamira nemukadzi vaito museka tanzi hakuna murume akadai akabva aenda achimukadzi I think DJ Sparks vane madetails emukadzi uyu because pavaimufonera hawo ambochipi manje Sparks Sparks unotikibira to chitombomubvunza Sisimeli kuti chingotipawo nhamba dzake dangotaura naye. Tumisa message ine 1 tick. Akagona kunge anadzo because akasvika studio kwake. Namba anadzo kuyazaradza but nyaya dzakadai Sparks anozoti mumutirisa modi yaanogona meni ndamisira message but chine 1 tick manje. Message ichine 1 tick. Ichine 1 tick message. Handisi kuzoti ari kuitira kutrenda here kana kuti amen tiri kuzama kuita sei atovhura kapeji andavhura peji avhura peji zvakaoma mevona kuti vanhu vanezivo hanzi kuswera zuro hanzi akaenda kayakatokuta kutogwa chaiko nehama ndo mafrenemies apa munhu unenge uchimudza dhiri rese zvakaoma Kola. Right, hello Kola. Hello. Hello, yes Kola. Cynthia ngashanda kumariro wana wake nekumariro vanhu veZimbabwe ngatibatanei. Kola chiku wati Cynthia kumariro usadye ndinewe. Ghost rani. Ghost yenyika. Cynthia uchataurira vamwe wese. Cynthia. Uchaudza vamwe. Boford, titenge stand for my Jeremiah, please. Tivatange business now. Let's stand. Abusa magwema ghost kumaterrace. Ghost go here, we won't go.
Muri sei kuzisimeli? Cynthia toda Ndiri mhoka njani? kukubatsirira size Ndiri right. Ini zvangu ndiri kuda kutaura nyaya yemafriends iyi. Inini muchiona pandiri panapa ndakabuda mumba nekuda kwefriend. What happened? Munhu wandaiti friend handiti wekutoti ndaitoti kana tikatoplana dhiri redu rekuda kutojoboresa zviya zvokuti pamwe tichida kutombovanzira kana murume kuti huona ndiri kutora chakati ndiri kundopawo amai vangu handiti. Wotomuudza zvese secret yese. Ndawasema mati tikafunga kuita kujoboresa. Ndaresa shona yairi nyaya yekudai kuti zvokuti kuvanza zviya zvokuti ndakaroorwa panhu pekuti murume anga asingadi kuti ndinopa mai vangu kana something handiti. Saka ndikafunga kuti kana ndoda kutora something ndindopa mai vangu. Ndaitomuudza kuti iwe huona ndichitovigisa kumba kwake. Kana ndakuenda kwamai ndodini ndonhonga ndoenda. But munhu iyeye zuva 1 randakazoti ndaenda kumagadziro kwambuya vangu pavaigadziro ndodzoka manheru. Saka vana kutariswa ndaidzoka zuva iroro ndaiti ndinodzoka mangwana ndokudzoka the same day. Ndakaona vakagara vari mumba mubedroom pamubhedha vese vachitaura nyaya. Saka murume ndopakatanga kundibvunza nyaya dzandaiudza friend yese kureva kuti the whole day vakaswera achidurudzwa zvese nekutenofurengo ingo kwandandakamboenda kwasisi wangu kundotsvaga rubatsiro mumba musina chikafu. Apa ndavanzira murume anga asinganondifambi aigara kuno kusouth madays iyayo, murume ndichigara kumusha kuZimbabwe. Nanhasi ndiye the first person akatanga kuziva kuti murume ati haachadi nezvangu ini ndisingazivi, hama dzangu dzisingazivi, hama dzemurume dzisingazivi. Ndo the first person akatanga kuziva kuti murume ari kuti haachadi mukadzi nekuda kwezvakati zvikati. Saka vanhu vanonzi mafriends, especially vanhu vakaroorwa, please mafriends handioni sekuti chinhu kana wakaroorwa kusiya kuri nani. Cynthia ndingamutora kunge hamheno kana dhodhi charo rekitsi kana ndakatarisa Cynthia kozi iye sefriend kana ane zvimwe zvaaiziva aisafana kuzvitaura papodcast pakazara munhu wese. Aichengetedza shamwari yake chero ane zvaanoziva zvakashata pafriend yake ingadai akaichengetedza. Akazotaura kuti asiwo kashamwari paya paizodai vari 2 kwete kuti pajekerere unobva waudza friend yake kuti Jezebel. Ndakashama nemunhu anonzi Cynthia zvangu. Kwanzi neumwanyira kumbe chicheni even murume wako shamwari yako. Murume wako chai sometimes haisi shamwari yako. Haasi shamwari yako because akanoita hure patinongera kuzokudza information yako hure anenge audzwa nani? Aitombosi shamwari yako. Shamwari dzako. Murume shamwari yako anotokuruma uripo wakagara kudai kuruma murume. Agonokureva kuna mai vake nehama dzake. Unogara neBP akaudzwa nemurume wako. Agonokureva kuna hama dzake zvese ugoto. Ndipoka namba zaCynthia unadzo ndipoka namba zaCynthia Sparks. Saka chinhu chinonzi mafriends zvacho ini zvangu friend chaiyo hachisini chandinonyatsoisa pamwoyo pangu ende handichatoiti friend. Taakungozosara taakungotaura zvongoti mhoro chichi but munhu iyenda kamuchengetera grudge. Hapana kumira mushe. Angada tokuparadza chaiko chaiko yaunenge uchisha Mwari. Angada tokuparadza chaiko chaiko tomeka kuti waparara. Ndapa Sparks ndatumira Sparks I don't know kuti achandisendera here namba dzacho. Hello Kola wapinda. Kola wapinda hello. Hello sismir mwasinde. Mushe kadani? Mushe. Kuri sei zvako? Akuno kuri bhowe. Ndati Cynthia atye Mwari shinhu zvaakaita izvi kana kuri kuda kutsvaga mbiri ka. Mwari ave naye. Haunga destroy shamwari yako kuda kufadza vanhu. Dai anga achiziva masekireti amaJeremia dai vakangopedzerana vega uko kuzoda kuuya nawo akanga anzi nana uye nawo. Kuratidza kuti nemurume wamaJeremia vanoti vaitozivana ndibata mufana wangu ndiri papi ndeita naCynthia. Ini Cynthia satarani. Okay. Ndije atuka Cynthia taremo munhu gaidi bacho mugiye akupe atipe namba dzacho. Alright. Taura hapo.
ende vanhu vadzidze zveshamwari mazuva ano hakuchisina. Munhu tamba nevana vako, murume chaife anogona kukupandukira. Saka shamwari yako vana zvemafrenzi izvi ratodhirama chokwadi chaicho serious munoswera mayani. Saka zvakaoma, tinongoti mai Jeremiah Mwari ngaangovavhurira. Kana anga achifunga kuti vachawira pasi ndokutovhurika kweupenyu hwavo, iye achaona, achadya tafura mai Jeremiah vavengi vake ana Cynthia vakatarisana. Oh yes. Mwana wakavhura GoFundMe, saka ndamuti uya uise munikikiri, uise mucomment section link racho. Ngauye tipine avhura GoFundMe yatonisendera link, saka ndikuti ngakande mucomment section ndibve ndaripinda. Ndisati ndadonha sisineli ndakambokuisira imeseji musuno ndofunga muna kuiona. Pane vakandivingawo vaiti vari kukumbirawo help kungoisirwawo wanzi GoFundMe yavo papeji penyu. Vane murume akashaya kuAmerica uko. Saka anzi havasi kukwanisa kuti havana mari yekukwanisa kuti auye. Saka anzi vari kukumbirawo kungosherwa meseji yavo. Ndichatarisa but asi ndizvozvo ezviti vanhu ngavavhure mapinda avadika. Kati chitaura kuti vhurai polisi vanhu vanenge vachiti hatifisu. Havadi. Azoita dambudziko sepipo vanenge vachida kuitika ichiterewo chidai. It's so wrong. Guys, ngatitenge kugara tisina mapolisi. Ngatijoinei mapolisi guys. Zororo kutangira pa 89 rands. Animaona. Kana kuri kuno ku-UK only one package 18 pounds chete. 18 pounds. Ngativhurei mapolisi, tivhurire mhuri dzedu mapolisi guys. Chokwadi sasino. Alright, uzondifungisa mwana kuiona message kakawanda usende futhi message. Alright, maitamba. Alright, info. Alright, sharp. Sharp. Yes, we do need each other in life for Anna, but now it's very scary. What is happening now? We don't know who to trust. So don't it. Hello, Kola. Hello, Kola. Good say. Hello. Murundinzwe. Yes, takunzwai. Yeah, toda kumbokumbira kuti tidzoke kumashure zvishoma. Tisiri kutuka shamwari kana kuti tidiya. Meno ndine maonero andiri kuita but GoFund ndio inofanira kuitwa. Sezvo iri paine poverty yakakonzera situation yakaitika. But pade pandira kukudzosai tisati tapinza zvemapato kana zvimwe zvinhu besides pamusoro pebehavior ipapo yedu sevanhukadzi. Munhu arepwa mulodge. Muri mudzimai here? Ndiri munhurume. Okay, ndawa mati behavior yedu sevanhukadzi. Saka zvandinetsa. Tinofananawo muono tisamhanye kuva too judgmental. Kubatsira tinofanira kutobatsira because situation inoistakisa futi kuti madzimai tipinde pese pese. Alright. Right, wabatwa iwo palodge tiri kuunderstanda kuti warepwa nevanhu vanga usina kutendera navo, wabuda wapfeka hembe dzako, wabuda zvakanaka mulodge wapinda musemukane vanhu ivavo. Palodge ipapo pane security hauna kuridza mhere kana kuratidza kuti hamusikuwirirana. Maenda mazuva mutauni wapiwa $20 ndobva wazopanika waona kuti munhu edai akapiwa $500 US aizonotaura here nyaya. Tichiripo manje kuti haana kupiwa $500 saka isi kudzila ne20 yo yakapiwa. Saka chakamurwadza inye kuti vafana havandirwa tycoon vandipa $20 vandiwachita saka ndopane nyaya. Atinga chakarwadzwa nokuti akapiwa $20 sisi kuti chakarwadzwa nokuti akarepiwa. Oh, all right, it's fine. Akarwadzwa nerepu zvokuti dai akapiwa $500 dai anga iripo $500 kana vakomana vari kutaura kuti takatombomuofa $500 kana takamupa $500 tikadai kutaura nyaya $500 but now akapiwa 20 yekunzi kwira uende kumba. Hanti maona. Muri kupa dzadzi. South Africa. Right, very good. Muri South Africa, muri Cape Town. Joburg. Right, muri Joburg, very good. Machinopisa, Cape Town Joburg ndo machinopisa nditi. Masvika inini, pasvika paita vanhu vasvika vakuvhurira idhore motikari. Havana kunongedzera futi. Vangodai so hembe kuti muone futi. Mwantika, what do you think you do here? Ipapo kuratidza pane trick kana pakazobuditswa something like that panenge pasiripo. Futi vakaiona futi yakabuditswa tika futi yakabuditswa namai Jeremiah vakaiona. Saka ine nevakwatisa kutaura remember kuti mai Jeremiah vakati anzi takapinda mutown andika panomira anzi pasingamirwe panosungwa motikari ivo vakanomisa mota yavo ipapo vakatobuda chipopota kuti ndiani bharanzira paka motikari yaro vakatotsvaga vanhu pakisa mota bvisai mota ipano toza kuti vakomana vanototonga handimaona vakatobuda anzi vachitonzi makadii mashefu
ani muri kuona apa vaona kuti muri imene what would you do maona mumota munhu asvika parobot South Africa chako haana kuti oi futi musoro angokutaridzai kudai so handika munotobuduka moga mota momira pakona inemeri kutora hapo mota wenyu ndikunyepe watopedza nyaya kura kuti nyaya yeMajor Street haana kutonga zvakanaka bhozi aifana kuona that fact then uzoona machats kuti mukadzi uyu achisumuka kumba kwake vaitaura nyaya yebasa here kuti zvazviri kana yanga iri nyaya yebasa yaitaurwa pafoni imozorara nemunhu kureva kuti panenge paine rep exactly ende chiripo chimwe ndechekuti ndimene dei aida akanoretrieva mashatsi aya anga ari kunzi akadhiliswa nevakomana ainoretrieva mashatsi pakashanda red passport pakashanda diplomat pakashanda kubasa rake chete vakashanda mabasa avo maita basa ndanzwisisa ipapo saka mukadzi uyu ngaangobatsirwa yamukwirai kuti vawane start yekuti vabatsirike zvagara zvekushandira vanhu mazuva ano zvirisa ndizvozvo aiwa maita basa agadzira okay thank you very much ngatige kutuka vanhu vekutsvara kufungwa dzavo handiti vamwe munoti vamwe vane pasina toona zvakakwana pamwe pachona atiwana atige kuvatuka kuona kutaura muono wavo tichionesana tichienda takadaro hatingavatuki nekutotaura pfungwa dzavo hatingavatuki nekutotaura pfungwa dzavo let them say pfungwa dzavo Hello, Kola? Hello? Yes, Kola, would say. I'm doing right, Chase. Yeah, that's what panya shamari panya my friends apa. Yeah, isi friendly. Uyanenge muna katotuma na Satan ukuzo destroy life ya my Jeremiah cheko. Ndo zvandotoona. Cause kuto destroyer ndinambona friend akadaro ndozvaunotoona kuti friend yacho kana muchinyatsoteerera zvaitaura zviya kuti maari chaimo mutori nebitterness kana mukanyatsoteerera maari mukadzi uya mune bitterness mwoyo make mune kuvava kwakanyanya mune rukuvengo rwakanyanya saka dai tambodzidza kuti mafriends kutombosiya pasi zvemafriends zvingatibatsira cause hakuna friend akuchakadza panyaya dzemafriends hapana friend inoda kuita sekuti anoona umwe munhu akuenda pamusoro pake friend inongoda kungokuona uri wepazasi hakuna friend inoda kusimudzira umwe munhu hakuna uye akatotumwa naSatan chaivo kadzidza kuti mafriend ayo life yako pasina mafriends unotoona uchibuda kuenda pasina mafriends alright maita basa semene. Alright, Kola, thank you very much. Right, next Kola, hello. Yes, Maini. What do you say? Andisandamboya pa live but nyaya yamuri kutaura nhasi yandibata. Ndozviziva ndasati mambojoina live. Guys, let's look at mafacts akataurwa naMike Jeremiah neshamwari yavo. These things they tally. Zvinotoenderana zvachose uyo achiti ndatextirwa kuti ndine kabasa kandawana uyo akati I don't know what has just happened to me. So the whole fact is kana mukatarisa mufesi yaMike Jeremiah chaiyo it doesn't matter. I think we are looking at money, we are looking at other things, but if Mike Jeremiah said she was raped, we have to believe that she was raped because akaudza vakomana ava kuti ayewa vakomana zvakwana. That's a definition of rape. Chero uine murume wako mumba makutosvika pachikwekwenhero, if you say stop, he has to stop. You can even report kuti akandirepa. But then I think dambudziko rataita kumba hatinawo munhu ane definition yerape nekuti kwaita nzara kwaita $20 kwazoita munhu akapinda. There's a lot of factors that made Mike Jeremiah do what she could do to save a life. Pane vana tiri kutaura zvemaCIO and right now vanogona kungomuwana kana vachingoda. Inga akati hanzi vakati ndine date of birth rako ndine zvese. So vanhu vari kuti dei akaridza mhere akaita sei. She was a clever woman. She knew what she was doing. Although vanhu vakazoenda zvavo paFacebook whatever, but she saved a life.
kuti okay ezvino izvi hapana chamuuraya nekuti vanhu vakuziva nyaya, but that's what she was aiming for. Chero achitaura so unomuona kuti mukadzi uyu she's very intelligent, anoziva zvakaitika, and she followed through. Kune munhu anobatirwa pfuti kunosvika kuBarbados akanyarara kuti ziye mundege vanhu vagoti wakanosvika kuBarbados chirudzi. No, they're trying to save your life. You can't get human trafficking pavanotorwa havaridzi mhere asara kupfuura nepadzinongwa panenge pakazara vanhu achitoenda. Saka, I think, guys, let's know the definition of rape. If we know the definition of rape, atinogona kuona kuti Cynthia akataura zvakataura, but nyaya ndeyamai Jeremiah. Was she raped? Yes, she was raped. Why was she raped? Because, okay, vanhu vabvumirana $20 nemunhu one, paita vanhu 2. So the other person raped her. Simple. Yeah. And Cynthia ari kuita collaborate nezvinhu zvaangekeri zvakataurwa. So anyway, chero tiri mudzimba, chero tiri pai, if you say to your partner stop, they have to stop. Nekuti dzimwe nguva uchafili zvaari kuda, but nekuti isusu kuZimbabwe tinoti a no is a yes. Taimbunyikidzwa tichakura vanhu vanoti haiwa mukadzi wangu ari kuramba zvinoreva kuti ari kuda. Aiwa. Jeremiah wakataura, it was so dry, I can't even think about it. How do you, as a man, how do you have sex nemunhu auri kuona kuti ari so dry? It means a body had just gone into trauma. Yes. So we don't understand trauma because we think kuti kana anga akakotama akanga the body had gone into trauma, vakanga vakungoita zvavanoda nebody yake. But I just wanted to contribute to guys, let's understand the definition of rape. And let's look at facts, not zvimwe zvese zviri kungotaurwa izvi. Thank you so much, my name. Thank you very much, sister. Thank you. Right, next caller, hello. Sorry, ndangodzoka zvangu pane mama points andafunga. Ndaona vanhu vanga vachitaura kuti hanzi mai ava pavakabuda even paitwa podcast vanhu vaibvunzwa kuti hanzi saka pawakabuda muroom wakabuda wakanyarara wakadii kuscreama masecurity. Do you know kuti vamwe vanhu vakomana vanenge vaitenga shift yekuti vanhu vavanoshanda navo vanozivana navo vange vari pashift zvekuti even ukascreama security anenge ari mudhiri akabhadharwa, receptionist ari mudhiri akabhadharwa, ende panyaya yekuti pakaburitswa pfuti unogoscreama seiko ukazopfuurwa ukaurayiwa. Like she said kuti ndakangoona kuti chinhu ichi hachina basa, regai vangoita zvavari kuda nacho. Chakakosha ndechekuti ndichigeze ndidzokere kumba kune vana. Ndakudzokera futi ndokumbira kuti munditenderewo kutaura zita iri, nyaya iri kundirwadza. Maititi akambonyoreswa tsamba achikumbira regerero, aburitsa picture yaakathretena munhu aina president. Handichaziva kuti akathretena kana kuti akaita sei. Vakomana vanoshanda muoffice pane pandakanzwa mai ava vakazoolaka pakataurwa zita rapresident kunzi akandirakidza picture aine mukuru wenyika. It's not allowed. Ndo vanhu vanosvibisa nekushoresa mazita ebato vanofamba vachiratidza mapicture ekuti ndakatorwa picture namukuru worobha vanhu worepa vanhu. This is not allowed. Munhu uyu arifanira public and ask for an apology sezvinoitiswa vamwe kunzi ukaabuse picture yemukuru uchibudisa panhu pasiko. They are supposed to do that. Jaji akaitei nezvazvo because pakashandiswa picture yemukuru wenyika kuratidzwa kunzi vaida kumutyisa. Ndipakabuda gun futi haina kubuditswa akanongedzerwa but zvekungorakidzwa zvezvo zvekuti ukada ungoita mambara pana paunofa. Futi yakabuda picture yemukuru yakabuda kukoti kwakanzi chiimairana vari kuziva kukoti handiti kuti vakomana vamaCIO zvinobvumidzwa here kuofisi kwevakomana ava kuti ufambe uchingobuditsa pfuti number 1. Number 2, ofisi inobvumidza here kuti picture yapresident kunyange ndakatorwa picture ndofamba ndichityisidzira vanhu ndichingorakidza picture kuti haufaniri kundirambira chinhu nekuti ndinoshanda kuofisi yemukuru. Iwowo ndio mubvunzo wangu wekuti nanhasi mwoyo mangu zvichiri kundinetsa because mukadzi uya yakakumbiriswa ruregerero akanyoreswa mastatements ese ekuti ndokumbirwa ruregerero ndakaabuse picture ndakazodii. Vakomana they should do the same. Ivo vari kufamba vachizviita ndio vanofanira kuleader by example kuti kana zviri zvebasa ngazviperere kuofisi. Kana vasisiri muofisi havasisiri maCIO. MaCIO kana paitika chinhu kana kuti ari on duty kana wakuya kugirlfriend kana kuti kunorepa nekurobha vanhu, please they must not misuse direct ndiri muCIO. It's happening a lot and nyaya iyi ikataurwa kamuchaona kuti pachabuda nyaya dzimwe dzakawanda dzevakomana iva vari kuabuse office.
I hope pane veofisi vari kuteerera nekutinzwawo zvichemo zvedu isusu sevanhukadzi, isusu semacitizens ezimbabwe. Vakomana venyu vari kuabusa office, vakomana venyu vanotukisa mukuru wenyika, kunzi mukuru vanhu vake vari kuonekwa pakati, vari kubrepa vanhu vari kuita sei. Kana zvichitoreva kuti gavarambidzwe kutorwa mapikicha nemukuru, it has to stop because tiri kusafira izvozvo. Indikaona munhu ane pikicha yamukuru otonditi bvisa bhurugwa, ndinobvisa because ndiye ndichitya. Ndotoziva kuti ndikaramba pana panogona kundita ma1. This is not right. Maititi akakumbiriswa ruregerero akanyoreswa mastatements akanzi chine nyaya yepikicha yavakatorwa namukuru. Saka ndoda kuziva kuti vakomana ava akabuditsa pikicha achiratidza mukadzi uyu kuti anga aina mukuru, jaji vakati chii because office haibvumidze izvozvo. Yes, because zvoba ungoinzatiswa. Tuva ungoitwa zvakaita. Yes. Maititi haasi mu-CIO, uyu mu-CIO. Asi pana wemuZimbabwe naye. Munhu wemuZimbabwe Saka naye. kana isusu tiri kudawo statement inobva kuoffice. I know kuti vakatarisa panapa palive yenyu vari kutinzwa. Tiri kudawo statement inobva kuoffice kuti muri kutiko nevakomana venyu vari kushanda vachitora pikicha yemukuru, vari kufamba nepfuti vachirepa vanhu, vachitityisidzira. What do you have to say about this? Right. Izvozvo. Thank you very much, Kola. Thank you. Rega tinzwe mukola ratevera. Kola, hello. Hello, Sisimile Maswere. Taswera maswera sei. Ndini tete ndakambotaura nemi nezuro. Hello. Yes, Ndiri tete vamai Jeremiah ndakambotaura nemi nezuro. Yeah, I know. I know. Yeah, ini ndaida kutaura hangu pamusoro pemukadzi uya anonzi Cynthia uya. Cynthia, inini ndoona sekuti Cynthia anofanira kunge atoriwo mukadzi wababa Jeremiah. Ndiye, atori. Nekuti maitiro ake ipapa handiti atovhura nepeji raari kunyora kuti murume uyu deserves better. And I'm so surprised paakataura nyaya yake achitanga anoti mai Jeremiah vakauya vachimuudza maproblems kumba kana makateerera achitaura. Akaona kuti she's not in a position yekutaura nababa Jeremiah nekuti munhu wemurume about issue yauya namai Jeremiah kumba kwavo. Handiti. But akazokwanisa kunoreiza issue yekuti mai Jeremiah varepa kunoripota iye kumurume wacho na first. Saka ishamwari yerudzivo akadaro. Hello, Ishamwari yerudzivi yakadare kuti panguva yekuti mai Jeremiah vari kutambura murume haasi kukwanisa kuvachengeta nekuita zvaari kuita, akatadza kuvabatsira. Asi vazorepwa akaona kuti mai Jeremiah ndivo vari at fault. Ende mweya wake uchibva wanomuudza kuti enda unoripota nekuti Jeremiah vari kunyepera nyaya. Saka munhu werudzivi yakadaro yeye mukadzi uyu. Munhu werudzivi. Ratipedza yeye uya kutaura. Ini ndotonzwa kutobatsirana. Mira Kola, mira vatete vapedze ugozotaura. Ndotonzwa kutobatikanawo zvakanyanya nenhau yamai Jeremiah iyoyi. Ende vari kuti mai Jeremiah vakanga vachihurira murume, hapana anoziva hake chokwadi chanochitika. Inini kusaidi kwangu nezvaakutoitika nenhau yekutoti murume wacho akabva atosiyana navo, kutaura kunoku havasisiri vese. Havasisiri vese, akutosafa nekuda kwenhau dzachona idzodzi dziripo, nenhau dzana Cynthia wacho naye, ende ndiye information yese yakakwana. And it seems like kana iyo repo yachona yakatoitika, ndiye anotori mastermind wazvo. Hapana kumuchenesa kana vese nemurume wacho. Inini vanhu vangatongondivenga kuti tete vari kutaura. Nyangwe ndazvitaura kuti murume wacho naJP anga ari mugame iri. Handiti maona. Handichatombomuchenesawo kuti tingamuti munhu ari right. Nekuti kana iye akanga achitombohurira mukadzi wake wekutanga zvina Cynthia wachona mukati, namai Jeremiah vari kutadza neyi kuvaita rafu. Vanotadza neyi kuvaita rafu mai Jeremiah vacho kana akamboita mukadzi wake wekutanga rafu, Cynthia wachona achiziva. Ibasa rake, ibasa ravo, zvinhu zvavo zvavari kuita vari tu.
Sure. Saka mheno sisimeli takutongonamata kuti mai Jeremiah yacho dai vabatsirikavo kana dai vawana therapy chaiyo munhu anovakwanisa kuti vaite zviri right. Kana varipo vanokwanisa kukupaiwo manhamba kwekuti akwanise kuenda for therapy, vakupeiwo mugozondibatsirawo. Not a problem. All right. Thanks very much, Tete. Okay. Alright. Kola hero kana mwere? Kana mkola ripo? Kola? Kola hello? Kola hello? Kola hello? Kakadiko Tete? Uraita unkanjani? Ya ndiri bo pamunzwa kutuka here pada kumbotuka Cynthia. Aiwa tuka yenyu nhasi free Mandela. Tukai. Ana ngomutuka kuti amusakanyo kuti pamata pamai vake pane maulcers. Ndoitira mai vake. Hanzi kami Cynthia ngaagare pasi ngaende kunodhunzwa matinji musata nyoko. Hey. Uri kutuka here Cynthia? Message dzako idzi. Kaenda anovhunza mai vake baba vake, mai vake vaitwa foursome. Musata nyoko. Zibechi. Kamunhu kasasa gute muporo kanonyengwa nemadrugs kanoisa bhurongo kumhata musata nyoko. Kawana ke makuna kaikai. Amai vake vakarana hanzvadzi yavo. Zvakoma. Kundai zvuri kutuka here newe Cynthia? Message dzako idzi. Ngamuchira message dzako. Vanhu vakatsamwa guys. Vanhu vakatsamwa. Unoenda kunoumburuka uchipfeka zinaimi mukuru naipfeka chidrezi chisina maoko aitadza kutogara bhurara idaiso akana kana nyama kakutobaya minzwa zvako nenoda kwemadrugs. Musata nyoko wamai vake veCynthia. Asi ndikuona Cynthia chiro akasangana nevanhu amai vake vakasimwa pakati pemagaro pabundu reAIDS. Haita kumagaro vakashinwa ipapo vakazara iye hure. Musata nyoko. Pakaipa. Hamutare kuti machende ambuya vake. Ambuya vake vane machende. Aenda anofira kuro wakada kunyepedza kuda kutsvaga ada kutsvaga hakuna DJ wematuzva akadaro atiri ma DJ echinherera. Musata nyoko. Ana mai Jeremiah vakanyengwa sei vanyengwe zurume ravari namboro riya. Stupid idiot. Atienda zvangu baba anonditi zvakwana. Ewe tinotenda hanzvadzi nekutsigira. Thank you nekutsigira. Thank you very much. Nekutsigira maita basa. Hake mai Jeremiah vanyengwe zvenyu. Kunyangwa vakanyengwa nani. Hagedze vanyengwe because ondoti hapana arume iko kane mboro inenge stike matches. Yoti kana kapika kuti govo. Saka vanoita sei spoon sata nyoko. Cynthia ndikuona chirwa nevanhu chete. Cynthia uya muchaona ini. Haina hangu ndisandaenda sisimeli, ndiri kungoti ndadzoka futi ofisi kana yakanditarisa vakomana ngavamiswe. Vakomana vangavamiswe kumiswa tipfume tine statement rekutaura kunzi ofisi yaverenga nyaya iri kuinvestigata vakomana ngavambomiswa because vari kutijairira vanhu.
kuti chairira kusingaite. Number 2 pari pana Cynthia uya indakatomutarisawo zvangu. I don't know. I think vakadzi tinofanira kungodzidza. I don't know kuti toda kudzidza kana zvaita senyaya yeshamwari. Let's just stop it. Ngatingozvimirai tizvisiye nyaya dzeshamwari. But Cynthia kwauri ikoko I think imbogara panzvimbo 1 because ukabatwa ucharohwa. People are very angry. Zvawakaita zviya zvawakaita zviya zvinoratidza uroyi hunotyisa. Anga kuenda kumalawyers. Inyaya yekuti tingasekerera tinderi bva but nhasi totodzitendera because takatotsamba. Inini panondinetsa ndepekuti anga akuenda kunotaura nemaloya evakomana ava pakai. Number 2 JMPD uyu ameno iye JMP murume anga akutsiya mukadzi nenyaya yekuda kwekuti zvanzi zvazoita sei. Kana uchida mukadzi wako chaizvo sisimeli unyange ukanzwa kunzi akarepwa nevarume 60 kana unomira naye kunyange usiri kurara naye but unomira. Vane vana 2 vese kavanhu vaive. Plus hazvo zvagara hatisi kutaura nyaya yeshoroma. Dai ari weakness taiti you know what my Jeremiah nyengererai, but my Jeremiah was working hard for a family. Saka uyu it's okay regai aende murume. Pamwe nguva yacho nawo yekuti aende yanga yakwana because dai anga ari murume anomiramira chaizvo maybe dai izvi zvisina kutomboitika futi. Saka inini I just think kuti JMPD uyu gaaende zvake it's okay. Right. Thank you very much. Kola vari pafoni. Hello. Hi, Susmet. Yes, information chandinofunga right now my Jeremiah vari pakati pekuhira ngavasarwadziwe nevanhu ava kubva kune murume wacho nevamashamwari ngavasarwadziwe navo because Mwari vari kutovabvisira vanhu vasina basa mulife mavo. Mwari ngavatotenda Mwari kuti vabudisa vanhu vasina basa, otherwise ukazvitarisa maybe ndo vanhu vakatomisa progress yavo. Yes. Ngavasarwadziwe nazvo chaizvo dai zvaitobvira pavari kugara pavakasiwa pepe ngavatobva vanotanga life vari samwe vasatombodzodza vanhu ava mulife mavo. Chimwe chinhu mistake yakaitika pana mai Jeremiah I think havana kuwana counseling. After that unoona kuti munhu pane zvinhu zvakaitika chero vari kutadza kuzviexpressa chete vaifanira kunge vakawana counseling nemunhu anovagaidha matauriro. Munhu ari traumatized at the moment but vamwe vanhu kana vasina njere havagoni kuzviona kuti munhu uyu pane zvakaitika. Of course vakaita mamistakes avo but pane zvakaitika sezvo vaishanda vari pasi peudzvanyirei. Vari mumwe munhu dai vatobviswa kwavari kugara vanotanga life samwe because we don't even know kuti vanhu ava vari kuronge chii maererano nelife yavo. She is not safe as we speak. Dai rimwe munhu atombobviswa ipapo kuvabatsira kwamuchange muchiita maenemies aya vanenge vachingorwadziwa vachivaona zviri mumeso mavo. So chimwe chinhu ngavatombotsvaga somewhere kwavanonogara nevana vombovhara imba iyoyo vanotanga life newana somewhere. Ndo mafungiro angu zvavo. Thank you very much Kola. Maita basa. Hello Kola. Hello Kola. Hello, Sisimeli Murise. Mushirajani. Murise. Aini chekutanga ndaida kungotenda hangu DJ Ola because vanhu vazhinji vanga vasingabelieve in this woman. Paakakwira kulive kwamaititi paya vanhu vakamuti anonyeba but nekuda kwaDJ Ola vanhu takukwanisa kuunderstanda so that tikwanise kumubatsira, otherwise aizongofa achirwadziwa kana kuzotozviuraya at the end of the day. But Ola ndiye akanyatsa kumubvunza and vanhu vakaona how she was expressing mafeelings ake kuti shuwa munhu ari kurwadziwa. Ndozvanda achida kungotaura hangu kuti chimwe chinhu chinoitika kuti chimwe chinhu chiitike. Now munhu wese akuunderstanda ane a full picture yekuti mai Jeremiah vari kurwadziwa chokwadi. Ndofunga pezvakaitika munhu wese aingomuti ari kunyeba and stuff vanhu vakataura zvavanoda but apa taakukwanisa kumunzwisisa. And then number 2 shamwari yake she's not a good friend. Ndozvanda ndongotsigira izvozvo especially kunyanya kutenda DJ Ola. Okay. Right. Thank you very much Kola. Well, Kola hello. Hi, Sisimeli Madaris Maswera say. Chekutanga chana nchida kutaura ndechekuti I think some of these things it was easier for people to judge, or it's easier for people to judge kana usiri musituation iyoyo. Tinokwanisa kuvhura muromo taura taiwa anga akadai so akune manudzi kune chi manudzi iwayo akamatumira ega. She consented to send those nudes.
hatingataure kuti manudes akare ndo atinoramba tichijajira munhu, because even une murume wako, like the other caller said, mutori pakati pekuita. The moment you feel like hazvichaiti, we need to educate ourselves, ladies. Tizive kuti the moment you say stop and he does not stop, he is abusing you. Itori rape iyoyo. And chimwe chinhu chisinganzwisa vanhu vakawanda ndechekuti the moment that you get, ndamboshare nyaya yangu mucomment section kuti I was abused, not once, not twice, different occasions. Most of the times that this abuse was happening, paive nevamwe vanhu vanga vari around. But not once did I even scream. Does that mean that I enjoyed this rape yakaitika kwandiri? No. But because in that moment you freeze, your body freezes, your mind freezes. And then when you start hearing people, the moment you try and open up and people start saying, uri ure ndiwe wakasejusa munhu, things like that, zvino discourage vamwe vanhu from coming out. So all I'm here to say is we need to stand by each other as ladies. Ngatibatsirei mai Jeremiah, even if vari kunyepa zvavona mwari wavo, but let's do it, if not for her, but for her kids. Vane vana vakatarisira kwavari vari kuda mai. It's easier tichingoti vakadai vakaura vakadai, zvinozonyatso, it will dawn on us moment yatinomuka chinzwa kuti mai Jeremiah pamwe azvisungirira, God forbid. But we don't understand what she's going through. Everyone else will say, ndakaona pa Facebook chinzi she's stubborn. Asikuteerera vanhu vamuti usaende kwaOla. But what will you do if you've gone to everyone else and told everyone your story? No one is believing you. Your next option ndekuti ndakuchingonomira parodhi ndidedzere, anzwe whatever they're going to say about me. Yes, we might say akataura zvokuti ainyepa ari mwana. Who never lied? Ari mudiki, we all lied, we all did zvakashata muupenyu, but let's not judge each other like that zvakashata. So go fund yaita, ladies, and if they are gentlemen, let's support this woman. Let's rally behind her. Let's rally and show even among victims of sexual abuse, especially, there is life after sexual abuse. Because what we're not even considering, pasina condom. So imagine two people sleeping with you, papana condom. Exactly. Pamwe kunwa ikoko sikinonwa kana iri STI, maybe angatoza vanga vane zvirwere. Atisati tombotenga kutaura kana kubvunza mai Jeremiah, have you received treatment? Uri kufamba sei, chakati all of those things. So at least if we try and support her financially, vanokwanisa kuwana counseling, she can even get money to start a business. Vasadzokere pa same position yavaivo desperation yekuti ndiri kunoita skit nopuwa $30. And also to the government of Zimbabwe, ameno kuti muchazonzwa here nyika yese vana vese vaparara tese tapera kufa because of poverty. People are doing zvinhu zviri unspeakable because of poverty. Dai Mwari vatenzwera tsitsi. Thank you so much, ladies. Let's all go and rally behind my Jeremiah. Let's pray for her. Let's give her grace. Let's just be a sister's keeper. Thank you and God bless you all. Thank you very much, caller. Thank you very much. Thank you. Next caller, hello. Hello, caller. Hello. Yes. Hello, Simari. Yes. Ya haina sana mbukwira pa life penyu ndangokwira ona asi ndine enge kuti ndiri kurwadziwa. Pese pamamutaura life paitanga ndachipopota ndichibika ndipota yangu yaramba kupinda account azopinda nemurume wangu. Ini ndinongoti kumukadzi uyu mushamwari uyu. Ndiri kunyeperai. Mukadzi uyu kaipera tichamubata ka isusu vanhukadzi ka patiri kumubata iseni ndikamubata zvangu ndiri kuenda kuZimbabwe ndikangomubata chete mukadzi uya ka achabata shura zvake ndiye achaudza vamwe unotaura zvinhu zvakadaro kumushamwari yako even zvakaitika aifana unoenda behind camera wotouya uchiganza anofungidzira kuti isusu tinenge paakaganza paipa takamuchirira maoko iyo zvinhu asi unari kusekwa naDJ Sparks vari kumuseka vachikanda mavhidhiyo akaifungidzwa kuti ari kubvunzwa uko aite zvita fu. Ini ndinongoti mukadzi uyu tichakubata kana wakatarisa iwoka vese vakadzi musaende kunofollowa chipeji chake chaakavhura ndozvandakwirira kunyanya akada kutsvaga peji rake tida kutonoribhanisa naZuckerberg tida kutonoribhanisa tida kutonori wese ngaende go to report that shit
munhu wese ndaende inini ndiri kutobhoekana because even chero murume wangu chaatondiudzawo akati ai nyaya yekai imi vanhukadzi makapusa inini munofanira kukazina mokundwa nesu varume shuwa vanokunda isusu vakadzi isusu chero zvanzi zvakaitika hatizivi zvakaitika kuti hazvina but inongoti go to report ndakokuranya kuti go to report that kapage kako handari kuda mbiri ndaende no report. Thank you. Thank you very much, Kola. Thank you. Hi, Sismeli. Hi, Hello. Sismeli. Hello. Hi, Sismeli. Yes, Kola. Murizei, aiwa ndichingoti upenyu, aiwa ndoda kungoti kukakona kemutambarafuta karume kamai Jeremiah uri benzi remunhu rakapoya kungoma huu nehama dzako futi naCynthia wacho mese muri mapenzi akapoya kungoma huu. You can't do that, Cynthia. You can't do that to a fellow woman. If you know very well good you're a woman, you can't do that. Uri mhombwe yemunhu newe kakono ketsambara futa uri mhombwe yemunhu. How can you actually do that? Saka vana uchaita sei? Vana uchaita sei? Wangomhemhereka wasiya vana uchaita sei? Kana maifunga kuti zvoni mapidzisa maiguru mai Jeremiah, isu tiri kutoti upenyu ende tiri kutoti justice kuvanhu vari kunyudzwa nekuda kwevanhu vari kuabusa power remusangano. Justice for that. Tinoda kutoti pange paine matishets anenge akatonzi justice for vanhu vari kunyudzwa nevanhu ivava, tichikumbirawo kuna mukuru nema-MP nema-minister kuti marana avo ndavatsiure, vari kunyudza vanhu vachiabusa power. Ndatenda zvangu. Thank you very much, Kola. Thank you. Kola. Hello, Sismeli. Murisei maswera sei? Mushe kanjani? Ndiri right zvangu. Inini I wish kuti semaZimbabweans dai tambonyatsa kudzidziswa kuti kunyatsa kueducatwa chaje kuti chinombonzi rape chii, because you see kuti isusu semaZimbabweans unonzwa kuti he iwo ndio unongochisa varume because wangokazopfeka sei waizoenderei pakati just kana munhu angoti kana chero dai manga maenda makawirirana kana akangochinja maendeke kuti handichadi haachada. No means no. Saka ipapo dai vanhu vangu dai zvaibvira kuti vanhu vambonyatsa kumbodzidziswa chaicho kumbopiwa education about rape kuti chinonzi rape chii chaizvo because vanhu vakawanda vanorepwa asi havatozivi kuti vari kurepwa. Unongoti nekuti hanzi ganzi sezvambota kamwe Kola kuti vanhu vanodzvinyirwa kunzi hanzi mukadzi kana achiramba zviri kureva kuti anoda. What does that mean? Kuti munhu anonzi mukadzi anonzi kana achiti handisi kuda kuti ari kureva kuti ndiri kuda. Muri kuona kuti ndo kuzungaira kwakaita varume vekuZimbabwe kunyanya because vanenge vachifunga kuti kana munhu akati haasi kuda ilanguage yekuti ari kuda, but munhu ari kutoti haasi kuda because haasi kufila kuti ari kuda. Hazvinei kuti manga muchiwirirana kana kuti zvataurwa naKola kuti kana chero murume wako the moment mukadzi panongoti handichadi, stop, you have to stop because you have to abuse. But my way vanhu vekuZimbabwe unoona kuti kazhinji kacho pane vanhu vanorepwa. That's why vanhu mai Jeremiah, she was very brave kuzoita come out kubuda because wakawanda vanhu havabudi pachena because of this vanhu vanozoti he iwo wangochengepi, he iwo wangakapfeka sei, he wangakapfeka sketi wangakapfeka kota matoni, zvine basa reiko? Muno muSouth Africa vanhu vanofamba wakapfeka kana bhurugwa musama but havanodi kurepwa. But unozonzwa munhu akuti he wangu wakapfeka sei, he kwaiyo waizofamba pane varume vega sei, waizodi. Hazvipi munhu simba rekuti akurepe just because wakapfeka sei. Munhu anopfeka zvaanofila kunzwa kuda, munhu anoita zvaanofila zvaari kuda. Hazvirevi kuti munhu ari kuti ndirepe. Ndosaka vanhu vakawanda vasingabudi pachena kana vakarepwa. Vanhu vari kungofira mukati mune nyaya yekuti yeiyo vanhu vanojaja ende zvinonyanya kurwadza sometimes. Unonzwa ari mumwe mukadzi achipa macomments akadaro so kuti kwanzi waizonyerarirei, he waizodii kuscreama, he waizodii. Apo uriwo munhu womukadzi zvinhu zvaunonyatsoziva kuti kana zvikasvika pakadai kana usingada haudi unozwa because zvinoitika nezvekuti panorepwa munhu kana kuti noti panorepwa munhu pega kana panoitika zvakasiyana kuvanhu vano. Munhu wese une maways edu ari difference ekuti how do we react handiti. Saka umwe unobva atofreeza
kana kuridza mhere kwacho achatogoni. Simba hasitorina atita wiki because zvinhu zvaanga asingatarisiri handimaona. Ndizvozvo. Saka maZimbabweans kujaja kwacho tinozokunyanya and dai taikwanisa kumbodzidziswa wedu kuti chii chinonzi rap. Pamwe taibatsirika because vazhinji vedu tiri kungorepwa kunzoku. Asi kuti tizozvitaura munhu anenge achingoti wedu inini handinomborepwa but ndakapotsa ndarepwa but waitonzwa macomments evanhu because inini pandakapotsa ndarepwa ndakangoita luck rekuti ini ndakanga ndiri very strong kumunhu iyeye. And pari pamba pataigara tese zvazvekuti tiri kuloja pamba ini ndiri kugara mune the other room iye mukomana ari kugara mune the other room. Saka paakada kuzama zvaakaita ndakamukurira simba. Kokuzonzwa wamwana wakuti ko iyo zvazvamboita sei kuti apinde murumu mako akumana inini saka ndikanzwa nyaya dzakadai so ini ndakazoita lucky rekuti munhu iye ndakamuoverpower but dai ndisina kumuoverpower obvious pamwe ndaitorepwa but doesn't mean kuti ndaida handiti saka zvakangoma hazvo but anyway tongoti zvakaoma. Thank you very much Kola. Okay, bye. Thank you very much. God bless you guys. So guys, I'm now going. I would have loved to stay with you until late, but I'm going to work, so I need to prepare now. And guys, it has been nice being with you guys. At least in that come, I know I've got people like you guys, Vanerudo. And we have actually suggested GoFund and there is the GoFundMe guys, that dollar raunaro, let's put it that 50 cents I don't know to let's just do it. It's for the right cause, guys. This is for the right cause. And let us start a life. Atange life, she's now alone. Ave one, never kept 3 are one. Kuzimbabwe hashand. Tatokumbira kana kumabasa chako chako munhu ane degree ane diploma degree atizi HR dei makambani zera chifunctiona zviri fully dei achitone basa rake rakanaka but ane degree iri pasi pebeta anditika. So to all those who can support that dollar iroro ngati say let's remove the shame yakaiswa. We cannot take away zvakaitika but we can just help, showing a love by showing a love to and remove zviri kuti kune vari kuseka isusu tinoti manje hatiseki ndinozoposta GoFundMe link hatiseke tinomira neumwe wedu because this can happen to anyone. This can happen to anyone. Usingafungiri wakarevara vanhu vakawanda norepwa, vamwe vanotorepwa nehama dzavo, vamwe vanotorepwa nemunhu vanotrusta baba vake chaivo vari kurepa vana. Baba vanongoti I'm protected nababa vangu ndo vanenge vakakurepa. Kana risiri kuklikika riri apa panicharibvisa maybe munogona kuzoriklika raa mucomment section kana kudariposta rinogona kuzofura link racho. Anditika vane mabasa guys takumbira zvakare mupeiwo mabasa amakete kuZimbabwe mupei. Anditika musatarise zvokuti kwai panguva ina ise kuti kwanzi anozoda $400 anozoda $500 mupei amunenge muna yaite basa akwanisa kurama vanake chishure chedu semadzimai kuti akawana chekutangawo kana chingava chishopu kana chingava kwanomukira achindawo chiwana ichingwa yevana vachinda kuchikoro. That is okay, that will be okay. Manje asoti tino copyright here tinochibvisisa chiclip ichi tinochibvisisa chiclip guys tinochibvisisa chiclip chake icho gandino reporta copyright ndivigire link kuinbox kwangu ndichomurova necopyright ndivigire link kuinbox kwangu ndivigire link yechinhu changu chaanyora ndivigire link ndipei link kuinbox nditomukwapaidza izvozvo so ndivigire link ndichomukwapaidza necopyright ndiunzei ndipei link ndichomukwapaidza ndichirotobviswa izvozvo manje apa chibvise ndichimurovese necopyright. So guys ndo zvanaida ngotenda Mwari wakuitirai zvakanaka guys, Mwari wakuitirai zvakanaka. Ngatirambe tine rudo rwedu, ngatirambe tichimira towards one another. Anditika takamira amadhimini ndiye munotora link ndatomubloga kapanapa saka ndichatomuona ndakubloga saka ndichamuona saka madhimini nditorereiwo ndingikiri nditorereiwo link uko nditorereiwo link mutondigira ndimukwapaidze necopyright tichitore chipedzi ichocho tochitora chipedzi chakakaita zvokutamba. So guys takuenda mangwana ngatisanganai kuNorthampton vari muno anditika tosangana ikoko musakanganwe kwamadzibaba zvakare paiswa madetails kwamadzibaba vaya iproject yedu futi pano dhimi munoenda kundenyu antikati dola uku tiitire madzibaba vaya futi vawane zvokutengesa iwo mapise uku vanga vachitaura haya nekuisa shedhiria anditika. So guys Mwari wakuitirai zvakanaka. God bless you guys. Tobatana zvakare mangwana pachirongwa chinotevera mangwana tiri kugochi uko ndokwatinenge tiri tobatana ipapa anditika. May God bless you guys and please take care of yourselves. Bye bye.